Makadi muri Zimbabwe tiri kusangana zvakare pano paJCTV Africa tiri kupa nyaya dziri kuitika mumastreets nedziri kutenderera. Kana wanga usati wasubscribe, please hit the subscribe button and the bell notification so that you won't miss out on all of the videos that we publish, because tinoaita panapa every day. Pane nyaya iri kupisa yatabva kubata ichiri kutopisa yachangoburwa, nyaya ya Passion Java. Passion Java onyora paFacebook kuti akuenda kunozvisungirira adzi upenyu warema aenda kunozvisungirira. Iyo nyaya muri kuona iri pascreen iyo. Facebook page ya Passion Java yemashuwa kwete yekunyepa yaanga achitaura kuti afunga kunozvisungirira. But akasike kutanga Passion Java achitaura nyaya dzekuzvisungirira mugore ra2021. Passion Java akataura kuti iye akurambana namadam vake Madam Lily Java, asi nanhasi vachiri vese tinoziva kuti Passion Java anotsvaga cloud nenzira dzakasiyana siyana. Munorangarira futi akambotaura futi nyaya yekuti Madam Boss akataura kuti Madam Boss vafa, izvo zvakaita kuti vanhu vazhinji vakahadzike. Post rakanga rine macomments akawanda, asi toda kunzwa kubva kwamuri kuti munofunga kuti Passion Java anozvisungirira here zveshuwa, nekuti dzimweni dzenguva vanhu vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamuseka vakati anorwara, vakatozoona munhu ari kutokuvara nemental health. Toda kunzwa kubva kwamuri sevateereri vaPassion Java kuti munoiona sei nyaya iyi. Toda kunzwa zvese kumacomment section, motiudza kuti zviri kufamba sei. Kana muri padhuze naye kana kuti is cloud chasing, motiudza zvese izvi toda kuzviona mumacomments. Thank you so much for watching. Tosangana pamavidhiyo anotevera.